celebrating Senate President Maboshi Nomona. Nezara pinda mashoko atiri kuona kuti ZANU-PF responded pamashoko akariliziwa awa naAuditor General achiya achibata the Senate President Maboshi Nomona achinzi these guys vakarova mari yenyika, vakarova taxpayers money inosvika $400,000 vachirenovheta imba yavo. Vasati apinda mashoko obuda chipindurwa nezvigananda nezano kuti subscribe like on the bell yako timuda paX endo yatiri kuona yaGodwin Ngatha arikudanyira achiti hands off our Senate President Mama Maboshi Nomona was attempting to tarnish a good name should be ashamed, for her record of service speaks louder than any baseless rumor. As a dedicated representative of both the party and the nation, she has consistently upheld the values of unity, discipline, and progress in the Senate. Her leadership is marked by resilience, wisdom, and an unwavering commitment to advancing national development. In such a distinguished position, it is only fitting that she enjoys the very best quality furniture, elegant clothing, and a lifestyle that reflects the honor of your office. These are not luxuries, but symbols of the respect and dignity owed to a leader who carries the weight of representing the government and the people in the highest legislative chamber. Mama Maboshi deserves nothing less than excellence, for she embodies the pride of the Senate and the aspirations of the nation. Ndo mashoko anobuda chitokopanda pane zvigananda panguva ina yarinyatsikuonekwa kunzi vanhu ava vatomboshandisi brain chaidzo anyanya kukoshesa chii chatoona kuti they are accepting kuti Maboshi Nomona akarova mari yenyika vakanorenovheta imba yake. They are really accepting that, but panguva ina vane vachibhata vachiti aiwa vakaita basa rakakura rakanaka panguva ino she deserves all that. But panguva ine kune vanhu vanyatsozikanwa kunzi but they fought for the country, vakarwa the liberation war, but panguva ino they remain sidelined. Tinoona kuti kumasvingo some more veterans they were evicted from their land, but vana Maboshi Nomona havana kana hondo yavakarwa, hapana kana any scar yavanayo, but they are being given all these luxuries. But there are some more veterans panguva ino vanyatsokuonekwa kunzi vari kunyatsokusiyiwa vari sidelined, pasina pekugara panovasuta. Some of them they are being removed from their land. Ngotiza mafunguro enyu uri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pina comment section medu mafunguro enyu, musubscribe or like cheta mabell icon.